Manga muchizviziva here kuti Max Sutra ine mitsetse yakakurisisa. Vari kutengesa zvakachipisisa kuMax Sutra inhaka yedu. Max Sutra unoziva kutenga, tenga unanzolelo pachindevere, tenga nohungwaru pachikaranga. Munhu anotenga zvakangwara kunanga paMax Sutra woona bhodhi riripo wobva waterera zvizhinji pamumanzi. Max Sutra nhaka yeZimbabwe. Max Sutra Energy, reliable in solar system. Kazona panex dopako panechiesa. Usazoshamisika kana kuvunduka. Kazhinji tinogara tichitaura nezva Max Sutra Energy Solution. Max Sutra Energy Solution, reliable in solar system. Ndivo va Max Sutra vanogadzirisa zvisingafoile painspection. Uya kuMax Sutra Energy Solution. Kune moto kuMax Sutra, kune kuMax Sutra, kune moto kuMax Sutra. Imaketi Shasha Pawayari. Yeah.
Mfana Shiba, Mfana Guruwe. The solution reliable in solar system. Ndivo va Max Ultra vanogadzirisa zvisingafoile painspection. Uya kuMax Ultra Energy Solution. Kune moto kuMax Ultra, kune mo kuMax Ultra, kune moto kuMax Ultra. Imageti Shasha Pawayori. Mfana Shiba,